Mother! Mother! Tinogara nevanhu vasinganzwiri. Mother! Ko mukagoita kunge muri kubuda muparasi? Ha? Mother, ndinonoka ka 48 every day ndichikudaidze. Munenge musinganzwiri. Muhani ndiyo yanyanya kushamisire zvokuti munoswera makanyarira nchiduka padhoa. Amairudo muri miyenzo. Mother, zvisine maswera se. Continue. Maswera here mother. Maswera se. Izvi zvananda kutotaura ndezvimwe izvi. Ini kana chinoka next time ngodzidzewo kudaira senior wenyu. Handiti ndizvo. Ingodzidzai mamenasi. Zvinongoratidza kuti kwamakabva ngezvichaizvoka kuri problem. Amairudo kasike kutaura ndinotoka natora. Itai kakaga mutaure zvamandishedze. No marataya. All right. Mother, ndingandati ndimbo yakambopimirawo kana garo ndehopu. Neturaisi rudo nhasi atoenda kuchikoro asina kana chaadya. Saka nanchiti mukangondipimirawo raisi rokuti ndopota ndichimbikira mangwana makuseni achienda kuchikoro nehupfu kubikisa nhasi manheru. Handiite izvozvo Mairudo. Inini nemi hatidyidzani. Handikumbidzani nemini. Mother, kana inini neniwo munoti magatsi angu ndiye kubva kutenderera dzimba dzese dzikuuya panapa mumba menchinoko ndichizokukumbirai. Mother, mirai apa. Mother, kuya ndichitokukumbiraika. Nyaya ndeyekuti I left my bed in the bed. Kunonzi kuchi kuDubai ndakumanya. Bhegi iro ndoranga rine mari. Saka murungu wacho muhotera yandaigara ndiri kuvhakesheni. Ndowa ndiri kufonera kuti anditimire mari yapamukuru nanga. Asi angoti I wait kuri kutonhora kukunaya snow. Asati abuda mumba. Saka mukatongondipa inini kana mukandipimira garo ndozozongokupai ka $100 munotsvaga zvimwe zvamunongoda zvamune madaungo mangamba nemi. Handidyidzani nemi Mairudo. Inini nemi hatidyidzani. Mother! Nay mother! Ha? Munhu wacho ndinozonena kubvanza ndiri nhamo. Ezvino ndakabva kuti ndabva kuDubai. kuDubai kwacho kwaunoyo usina kana chinhu chekubika kana chekuti. Mumba inzara yega.